Bana waanza kunamatizwa bana wetu. Haleluya. Amen. Tangu tuanze kuja Adona achi ari muzamani tu. Haleluya. Amen. Akita tuti? Yesu. Zekunyora. Haleluya. Amen. Achienda ku exam. Anatonyora exam. Madimoni zvakaita munozvona. Madimoni zvakaita sei? Zvakaita. Atopota exam. Ruvara wamore. Haleluya. Haleluya. Akushinonyora. Vasikade vachida akudini. Haleluya. Asvika pano akatakurwa. Amen. Haleluya. Amen. Anga asataura. Iwe ndiwani. Taurisa kumwana wangu. Urutendo ruzangwa uri here. Osikuona masowe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Atiende mara akadini? Akanaka. Akanaka. Ichano era mudaka.
Shikadi. Au ya sasa shikadi babi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Asikie mwana kana. Amen. Haleluya. Amen. Natenda haleluya. Baroma. Amen. Brother, Baroma more. Amen. Baroma more. Amen. Haleluya. Amen. Don't smart baba shikna ndakutaurawo zvanasangana nazvo chizoya nemwana wepano Baroma more. Haleluya. Amen. Mwana uyu anga achienda kunonyora zama rake rekomesi form 4. Saka vanga vari kumota vachingosvika pagedhi rechikoro paBelford Yachters College vachingoburuka sevana endobva awira pasi. Baroma more. Amen. Baroma more. Amen. Saka tamboedza kuti tifonere Zimseki kuti mwana anyore, vakati aiwa tokwanisa kumupa nguva kuti mwana anyore, asi haafaniri kuzosangana vamwana vechikoro nekuti vana vangonyora exam rate was 30 minutes. Baroma more. Haleluya. Saka paexam rake kwanzi anofanira kuzobepura vamwe vasati vapedza kunyora, saka akatadza kubepura vanhu vapedza kunyora saka zvoroti hachakwanisa kunyora exam. Baroma more. Saka zvazoitika zvokuti vamwe vachinyora exam vauya vanhu vakasiyana siyana, mafundisi akasiyana siyana anobva kune dzimwe nzvimbo vachiedza kumunamatira kuti amuke, asi anga asikagone kana kutaura. Baroma more. Anga asina kana simba kana muromo wanga usingatombokwanise kana kushama kuti tizive kuti timubvunze kuti wewe wadya here, chii chaitika. Baroma more. Saka anga akangovata chete kusvikira vanhu vapedza kunyora exam, ndopandazoti regai nditore mwana wangu ndiende naye kumasoko andoziva kunoponera vanhu. Baroma more. Haleluya. Vakawanda ndakukwanisa kutovaverenga. Mumwe anga achingobuda akadai nepapa achiridza ndimi dzekumachechi akasiyana siyana, wachibuda nepapa achiridza ndimi vachiedza kumunamatira kuti amuka, asi zvaramba. Baroma more. Saka ndozosvika naye panapa apa ndobva atembedzana achiuya kuzopinda muno masowe ndokuzomuka kwaaita, saka ndoda kutenda Mwari. Baroma more. Wafundisa wana Simba. Amen. Atinaudaro. Ashizvarambawo. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Tangona kana chetu zvichadzokorodzeka. Amen. Sadini? Zadzokorodzeka. Ari matundu amai. Akiramba kutenda Mwari ari moyo muchena. Atipa zvino. Amen. Totenda wangu. Hakuna ticha akadai. Hakuna ticha akadai? Haleluya. Amen. Anchi yasumuka we. Iwe prince. Wasvika. Wakarasa mari. Paunobata mari unofanira kuirasa kana kutsotswa. Yapano ndikuro pakanzi. Haleluya. Amen. Asi zvirimwe na tete vamai vako. Chete. Iye yako. Maro yako baba vako vari kwasitete vamai vako. Vari kufamba chigarai mafamba tavapo, vari kubva kure fambai tavepo. Uripo musha weGrozuno. Musatya kuti hatina kwekurara, hatina kwekusvikira, zvese zviripo papi. Haleluya. Amen. Zvese zviripo papiko. Haleluya. Amen. Ndaifunga kuti basa redu richatanga Saturday mauro, asi takutoritanga Friday mauro. Takutanga chi? Friday mauro. Haleluya. Amen. Kurati masikati munhu wese angadini? Asvika. Haleluya. Amen. Saka hatingoti Friday munhu wese angadini? Asvika. Titange basa. Amen. Baroma more. Amen. Titange chi? Basa.